apa zvakaitika kuti aende kumba kwavo ini ndakafundirwa padare nanasekuru osi ndaifunza sekuti nyaya pana zvaitika tichagadzirizvo ndoda taonesana nemudzimai wangu kuti zvakaite zvasiri zvino ndafundirwa kudare ndini ndoandaenda ndasvika ndakagara padare seizvozvo papa averenga meseji andaitaura nemukadzi wangu zvikanzi apa averenga meseji yacho sekuru wabva saka zviri kureva kuti wewe auchadi mukadzi iwe ndati padaro paipai wataona kuramba mukadzi ini handa kuramba mukadzi angandipedzise kutaura ndiri kuziva zvandiri kutaura iwe ukazviziva deso toda kupinde mulaini rimwe chete newe zvikanzi indoteedzana nasekuru vachati sevanhu vari kuyananisa vachati kuiwe sei kuti hauchida mukadzi ndakatsanangurira nyaya yavo vabva vanditi iwe kana uchida uchade mukadzi guburu pane vaitoda guburu ndati manje ini handina guburu zvikanzi manje iwe kana wanga waida kuramba mukadzi sei usina guburu ndati asiri zvanga ndavinga haisiri nyaya ndavinga ndavinga kuti tigadzirisana zvikanzi manje isi kuti tirambe tingogara matara akawanda inonga kuti sekuti kutishandisa kumba kwavo kumba kwani kwavo kumba kwavo saka wakuda kuti guburo richidzoka kwauri riri wofunga kuti mudzimai wako wakumuda manzo here manje ndimi mudzimai wacho mainzwa nyecho muri kuzvinzwa pane chamunopokana nacho iri karo chamuda kuwedzera hamuna saka na une iripo shamwari kana uda kudzora guburo rako unobvisa mombe urupanzwa here unobvisa mombe kana $300 yekudzora guburo ndakaona mwana adzoka achitaura kuti handichadiwi ndikataura nyaya yavo kumusha vakanoitaura murume akati hachadi mukadzi achada ndindomaita sei ndobva ndauya kuno sekuti ndaya ndisinawo changu chandaenda piwa pakanga paine vana vakanga varipo saka indi akabva ndautorekedza vakafa here vana vacho vanenge varipo vacho varipo vangani 2 vakamira sei mukomana nemusikana taundomushamari zvitono watezvarazvi akambobvise chiko mumushamari akangobvisa mombe 1 paakatizisa iri yei yechikoro atisa mwana ari kuchikoro ndabhadhara yekunyora angane makore mangani 19 vakatisa muchikoro akane makore mangani 19 vana 2 okay kuti chine nyaya kutaura navatezvara ina ndauramba mukadzi ndiri kuti chini nyaya kutaura yatezvara ndikuti handauramba mukadzi chii chakaitika nyaya yakaitika apa ndekuti mukadzi uyu pane pakasununguka mwana wake wekupedzisira akandifonera inini nandiri kubasa anogara kumba wana mama akanditi mimba yarwadza ndati amanje mandiri nine kure wadii kubatsirwa namuchembero uri padhuze ipapo apa anditi oraiti anditi oraiti paipai kufunga after 1 hour pavana takafonera naambuya vachiti atatsvaga mota yetransport tazi mai venyu vaende kupi kuchipatara vabva vaenda kuchipatara kwekwe vaenda kuchipatara saka ini ndakanonoka kuteera kwekwe kuti ndakashaya transport yekuteveresa ikoko muridzi wetransport abva takundifonera akati madii ndaita mari yangu yechii
itransport. Nona muti handimiriri watidini ndadii ndasvika saka azoramba achifona ndakafonera adzimai vangu ndati ko Muchembere varipo here ndibvira mai vangu ndana ndati vaende navo zvikanzi Muchembere havavo ndati ivo vambori kupi asi varamba kuuya zvikanzi hamene mapinduro avangoitawo ipapa hanyaso angu paruma pa ndakafonera Muchembere kudzaitati vandibatsirire marisi itransport ndakafona paipai kuna Muchembere ndati ko Muchembere kwemimi maregedza sei kuenda uku vaitoshamisika nenyaya yaitaura zvikanzi handino chandiri kudii chandiri kuziva ndati adzimai vangu vanozwa batsirwa kamwana musikana kwemimi matazanaipiyera nhasi kuziva nyaya iyoyo itori nyowani nyaya yekutondoza mukadzi aripi yezvo mukadzi yarapa aiwa mugara mese ukandipindura ngori kutaura nemukadzi wako utoti handisi kumuona mukadzi wako ndichakuziva mabvunzira maita ndati ari kupi kwarugara izvi zvari kumba kwavo kwababa vake for how long ndifunga pa zve2 weeks zve2 weeks ane mwana muchete anayo ana mwedzi ngani handikuna December saka ukati ndezve2 weeks 2 weeks kubva muna akaenda rini kumusha kwavo iva pandikutaura zvakuita zve2 weeks vakaenda zvenupapa asi mwana baakasungukwa makatogara vese kumba ayo mwana pakasununguka haana kuemba kwedu akaenda kwavo abva azouya kwedu papaya akupenda rofunga mwedzi asi akasununguka ari kumba kwavo asununguka kumba kwavo akazodzoka kumba azodzoka kumba kwako iyo ndopaabva manje paane 2 weeks abva achidzokera kumba kwavo chii chaitika apa chakaitika pa ndechekuti ini yandipedzisa utsanangura ndati chii chakaitika utsanangura hatinenazvo ukona tari kujambisa toda kujambisa koutsanangura ndati inini pandiri kutsvaga pane nyaya ndepekuti uyu mukadzi ari kumba kwavo akambosununguka ari kumba kwavo akadzoka kumba kwenyu handiti ndobva magara 2 weeks idzodzi dzadarika idzi handiti ndopaadzoka kana kuti ndopaari kumba kwavo for the past 2 weeks handiti ndopatoda kuziva ipapo kuti ari kumba kwavo zvaita sei apa zvakaitika kuti aende kumba kwavo ini ndakafonderwa padare nanasekuru osi ndaifungisa sekuti nyaya pana zvaitika tichagadzirizvo ndataonesa nemudzimai wangu kuti zvakaite zvasiri zvino ndafonderwa kudare ini ndandaenda ndasvika ndagara padare seizvozvo papa averenga meseji ataitaura nemukadzi wangu zvikanzi apa avereka meseji yacho sekuru wabva wati saka zviri kureva kuti wewe hauchadi mukadzi iwe ndandati padaro paipai wataona kuramba mukadzi ini handa kuramba mukadzi andipedzise kutaura ndoda kufa kuti iwe uchidzana ndiri kuziva zvandiri kutaura iwe ukazviziva deso toda kuti tipinde mulaini rimwe chete newe zvikanzi indotarisana nasekuru vachati sevanhu vari kuyananisa vachati kuiwe sei kuti hauchida mukadzi ndakatsanangurira nyaya yavo vabva vanditi iwe kana uchiti hauchadi mukadzi guburu pane vaitoda guburu ndati manje ini handina guburu zvikanzi manje iwe kana wanga waida kuramba mukadzi sei usina guburu ndati asiri zvanga ndavinga haisiri nyaya ndavinga ndavinga kuti tigadzirisana zvikanzi manje isi kuti tirambe tirikugara matara akawanda inonga kuti sekuti kutishandisa itotsvaga guburu ndatombobuda panze vape ndatazodzoka zvikanzi buda mukomana tirambe tidzoka titora nyaya 1 unonga itishandisa kudana rakashitwa kupi aitoka sekuru wanyamanzi aitoka sekuru muchokwamaiva ndakabuda paipai panze ndakatsvaga mumva ndanga aripo apa handi padhora zvikanzi chipa mukadzi wako mari uchimuudza kuti adzimai handichakudii nezvakazvarari ini ndakuzomada mudzimai wangu manje handida kutaura zvese ndakangosvika ndamutaridza dhora ndakutaura zviti mukadzi handichakuda isese iwe chitomutaridza mukuru guburu racho wari pari
Ndari mukadzi. Wanzipa mukadzi gupuro kana usingamude. Uchitaura hako kuti hauchamuda nekudini iwo taane kusandina kutaura ndangosvika ndobva ndatora gupuro racho ndobva ndamupa. Hauna kuramba mukadzi. Mukadzi angu. Unoda kuti chipe unoda kuti shandisa iwe. Uri kuti wakamupa gupuro iwe uchitaura kuti mukadzi wakamupa gupuro unoda kuti hauna kuramba. Sei uri kutaura malanguage nairiyo? Unani wauya naye munomu? Baba waru. Ini ndini vagama baba yose. Saka inini nawe irikutondishamisa. Ndoda kuti muroora wangu kubva kunesana kwaaita nemurume wake ina nezviziva. Nhau dzavo ndofunga dzaingotambwa vaingodzitamba manedzido ini kutumba kwangu nadzina bhuri dzasvika. Zvokuti kunyange izvezvi kana akapiwa gupuro ini ndinogona kutora gupuro rake nekuti inini ndine muridzi wemburi. Handizozva kuti mhuri yangu yakauya sei kune dzisingazivi. Chii chadii? Mhuri yangu aimhangarira mhuri yangu kuti isvike kuno ndisingazivi uye gupuro racho hatomborizivi. Chero muroora wangu dai aiziva kuti apiwa gupuro dai ndakarirarisa gupuro. Aipa gupuro asi mwana wenyu. Asi mwana wenyu. Nawacho dakaitika kana mwana wakamuteedza mwana. Aipa mwana aipa umwe gupuro ndiani? Mwana wangu. Mwana wenyu akapa gupuro ndizvo. Saka gupuro So aifana kusisa nhau kwamuri ndiani? Aifana kusisa nhau iyi kwamuri ndiani? Vese Vaupi Aiwa. kerera kuno. Musatamese baba rekata kufunda mvundu. Aifana kusisa nyayo kwamuri ndiani? Mwana wenyu. Unoona murume. Ai gara. Aifana kusisa kuzo ndiani? Aiwa wemba gara chaya yako. Imi moti mimi mroora uye negupuro baba ndarabo. Fortune. Ani murume baba makayarutsa mwana wenyu asina discipline asingazive kuti muri chii. Wezi mwana wenyu paakunge anetsana mukadzi wake suppose kuya kuzotaura nemi. Iye zvino hoyo ari kuti mukadzi ndikumuda but ndiye akapa gupuro. Ndiye akapa gupuro. Wamuona kaiwe mpezo. Anozisamaita. Aunoziva very good. Mwana wenyu ndiye akapa gupuro. Asi imaiziva kuti baba vake varipo. Nasuno ari kuti imi muri kuti hamuna chamuziva. Muri kungati ane foroti ndiani. Mukadzi here. Taure. Mukadzi here ane foroti. Zvinochizva vana kuzomangana nokuti vona vapiwa gupuro vasazo vakadya. Kuvana mapedzerera. Ndoipa ground mupamombe. Ngavaite vaindeko. Vamwe mapindi. Tinamzuva mapedzeko. Mukomana uyu mupamombe akaramba mukadzi akapa gupuro kumukadzi kuti mukadzi anchadi achibva pakunosununguka vavasingazive baba wake ndizvo. Vamwe vanatendwa kuti anogoramba mwana. Vana vakaberekwa isu tichitarisa kuti mutirovorepo. No, ndeta tikwire dare. Takwira dare patasvika panapa. Uyu mukomana uya kuti mukadzi ndomuda. Vatairi akapa gupuro kumushako ikoko. Ndonhawipa. Wada kuwithdraw gupuro. Iwe usathathe basi. Mauda kuwithdraw gupuro iri. Asina withdraw. Saka uri kubvuma kakuti wakamuda. Ndaona ubvu. Saka kuti mukadzi wako unomuda pakudima. Pana ati mukadzi ndikumuda. Mama ari kubvunza kuti uda Mukadzi saka uchiri kumuda izvo wafunga wachiiri. Mukadzi wangu ndakagara ndizingumuda. Ava ndikuda zvanhasi kwezvekugara. Mukadzi wangu ndotomuda. Ko gupuro todii naro. Haina ndizoziva kuti zvinofamba sei. Aiwa ndiwe wakariendesa katikubvunza kaiwewe. Unenge wodii negupuro. Indasingatodi kuriendesa but maitipira atazvo ndada kuti tigadziriswe. But vanhu vakauya kuzogadzirisa nguva sei kuzogadzirisa. Saka nhasi uri kufunga kuti kudii nezvaro gupuro racho. Ini njandoda kugadzirisana chete zvandoda. Iwe pindura kubvunzo. Hanzi gupuro wakapisa gupuro. Yezvinezvi iwe uri kuti mukadzi. Ndotoda kuti kugadzirise tambowai gupuro tezvo pagupuro uri kuti chii. Ndarizivi kana mambopa munhu unozoita sei kumberi handizivi.
asi ungoda kudini zvaro pfungwa dzako iwe ungoda kuritora hauchadi kumuramba gupuro kuti handichadi munhu mogari piwe mimani mogari Munobva kupi baba? pamunogara izvo Shambo. uyo anogara kuchamurogere Shambo. ndokwaunogara mamuri vavakidzani saka izvo mukadzi anga ari kupi kumba kwani kumba kwavo saka wakuda kuti gupuro richidzoka kwauri handii wofunga kuti mudzimai wako wakumuda manzo here mai ndimi mudzimai wacho Mudzimai ndouri. mainzwa nyecho Vatezvana ndevava kuti. muri kuzvinzwa pane chamunopokana nacho iri kana chamuda kuwedzera hamuna saka kana une iripo shamwari kana uda kudzora gupuro rako unobvisa mombe Uri kupanzwa here? unobvisa mombe kana $300 yekudzora gupuro with vhesa yaro inoda mombe mombe ngwarenesi then nyaya yako yoda kugadziswa wenani nemudzimai wako vanofanira kugadzisa ndivana nani anasekuru natete makaenda kweri takaita ndodara ndaifunza kuti atigara Baba, sunzirwa. Pindura. Varai ufoni iyoyo. Ichakutira kuti. makaendako Polisa. mamusati maendako Notepa zvinhu pari padare. musati maenda Saka tarifoni ende kuma. saka uyo ati akanga ambenga afunga kuramba mukadzi saka ari kufunga kuti imo mukadzi haarambiwi saka mombe itoiwana rini yegupuro because iri gupuro manje vatova vanyaya yegupuro taisusu dai wakamhanya kunosofta mukadzi wako muchimega pamwe wabhata zvakana mbudzi but kuno kumanje zvakureva kuti gupuro itikai zvibwezva zvakureva kana watoti mukadzi wako uri kumuda achakwanisa kunge ari kuba kwavo bhozi vanenge kutochengeta mukadzi womunhu vanozoita problem vainaye hazvo isingaiti saka teta kuda gupuro redu nekukurumidza munhu fast royarini nyaya dzakawanda kubva Mombe, rini. Usati paradzira nguva baba. Yanza tamutowo dzakawanda usati paradzira nguva. Ino ari mombe. Yomuhoma $300. awandipa zvomwedzi ndinoona muiwana mari awandipa zvomwedzi vakupa zvomwedzi ndetinasi ndiyani 27. 27 March ungawabhadhara mombe yako zvekuti mukadzi wako kudini tora mukadzi wako kana uchida mukadzi wako taurai baba vari kuti vanobhata sho pane nhau yataurwa chinofundomana paakataura namai vake achiti takurai mudzimai wangu meende kuchipatara mai vacho vakasiyiwa vakanzviwa pamba akanonotora mai vake mai vani muroora akatora mai vake ndidza amai vanobereka iye akanzvenga amwene pamba handiti vakafambisa process iyoro anchiunao kusvika after 2 weeks handitika amwene imimi muri kuti uda kukonzera conflict pamwana ari kuti aruda mukadzi wake inzwai baba nda kukuudzaiga atidiwa nababa vanenge imimi muno matarebetu vanhu ndini muri kukonzera pandamoniya mumusha yekukanganisa mwana ndewenyu wamakabereka pati musamumisirije handiti mapanzwa ivai vana baba kana mauya kuru batirirai pane chakanaka mai vavo kana vakaperekedza mwana wavo kuchipatara what's bad about that chichakaipepa tiudzeika disadvantage yamusiri kuda kuti yakaitirwa ipapa tipinde katiipe nengure kuti chii kuipa kwacho ipapo chii chakaitirwa wenyu mukadzi ari kupa pavakadzi varapa
Wenyu ndoupi apa? Makorokoto ndoita sei makorokoto ndoteera kwasire makorokoto Tibvire mani, get away. Shamburuka. Ayo kumusha cha Kuno kwakusiko kuti vanondiona kamushina vanodikiri. kwamurewa chizizvi ndo zvachinoita izvozvo. Mwana wenyu ari kutaura kuti akafonera amai kuti mukadzi arwara, mukadzi wenyimba akaramba kuenda kuteera hatisi kuzvinzwisisa zvokutaurika panapa. imi muda kukodzera mwana wenyu anoda mukadzi. Hatina kuuya muno kuti mutitaurire kuti ndoda mukadzi. Ndakazodini kuti dare ukataura kuti kumukadzi handi tiri kutokuteverai nenhau yemwana wemunhu. Amuite zvamunoda nemwana wemunhu. Chokwadi chakatonaka kana musingatomuda mukadzi watona makamupa gupuro kudhara. Taurai kuti hano mukadzi atimuda. Tikuchajei zvinofambirana. Kwete tizokuwanai kune the other side of the story. Yekuti maida kuti vhara mudare munomu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Endai munopanana kamhosva yachona kumba kwenyu ikoko kuti makaendere chii nemwana wenyu kuchipatara. Kune munhu akade kugara nemwana akazvitakura pamba pake asingamhanye nemwana kuchipatara iye arwara. Kana ukade kuzvikakanyadza uchitaura usina nebasa rese, mukadzi waimuita sei mukadzi kana asina kuenda kuchipatara? Ko akapira pamba munoita sei? Mai vako mai vako iye akanga ari kumba kwani ko paakanga adhingiri. Anga kumba kwenyu vakaregerei kuenda mai vako kuchipatara kwacho? Anooneka sei? Iwo mai vako mukadzi ana kukudzera kuti mimba yarwara. Ndikamuudza vatiudza mama ari padhuze newe. Iwewe mukadzi arwara akuudza iwe. Wakavaudza here mai vako? Ndafuni dzauzairawo. Iye ndiye anga ari pavari. Vakanga vari vese namai vako. Naiwe tiudze zvakaitika. Pamba ndandiripo. Inini kubva kwandakaita pamba ndakabva nchiti ndikuenda kunobaisa mwana injection iri 5 years. Ndabva nchienda kunobaisa injection iri mwana 5 years mimba yakarwadza. Ndaenda kunobaisa mwana. Ndakabva ndaenda kumba kwa mama ndokwangu kuri kudhuze kuti ndidzokera kumashure zvasaito ndidzokere kumashure. Ndakabva ndaudza mama asi ava ndandambovaudza makusini kuti amiri yangu nhasi haisi kuita zvakadii zvakanaka asi handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Mumusha makaoma varume ndakukuudzai. Ndoda kukutaurirai. Ukaona mumusha muchiita baba vachiita kunge munin'ina nemwana so. Zvinhu zvarikutaurira panapa zvisingaudikiri. Asi hazvina kunaka varume ndakukuudzai. Batai vana vevamwe vanhu sekungobata kwamunoita vekwenyu. Musaite hunhu hwakadai so in front of me. Handidi mahumbu akadai. Mwana uyo aenda kuchipatara uye anenge achizviziva kuti mukadzi wangu ari kuenda kuchipatara nemwana arwara. Handiti kana toda kubaiwa majekiseni edu ari twari. Unobaiwa kuya orwara mimba haisi yenyu yekuti munoita zvamunoda nayo. Endi mimba haitarisirwa kunzi 9 months ndo painozorwadza. Inongorwadza iti anytime. Ndiani asingazvizive? Muri vana vadiki here? Right, mimba yarwadza mwana ombodzokera kuti kwanzi ndobhonosuma kuti kwanzi mimba yarwadza. Yenyu here mimba yarwadza yamakatakura kana kuti mimba inenge ichiita madiro pamunhu anayo? Toda kuziva kuti chamuri kuti chakaitirwei. Mai ava vaenda kwanzonoti makorokoto kuna ambuya kwaberekera mwana. Ndiana vana avaberekerwa kumusha kwa ambuya kwamkurungai. Munoita kamakorokoto kadzoka kakumba kwenyu kana iri miko yenyu yamunenge muchishandisa. Imi wamuruda kuti anokuitai munoita makorokoto kana maona kuti handite makorokoto kunana mukurungaika siyaika. Moita kamakorokoto kumuroora adzoka mumusha. Hamuna chana makabvisa kuti ndikaite makorokoto. Imiri mbavha makabambomuridza ari pachikoro. Inja munochinya kudai so. Ndafarira nyaya yaitwa nemwana yo kuti aiwa ndikuda mudzimai wangu. Zviri pamutemo imombe. Ndiyo chaizo kana kuti kana wauda kupasa gupuro redhora rawambobvisa uchishaina reri $299 pamusoro yaunodzera. Ndiyo nyaya yacho. Zvapana nekuendesa mukadzi kuDNA test nevana uchiti vana havasi vangu. Vana vonowanikwa vari vako imombe. Handiti makwa. Isusu tiri kuti kana kuine chisoro chekuti mai ava vakaenderei kuchipatara nemuroora wenyu. Nyaya yacho ndeyei?
mwana wacho namusi kugutsikana here endai kudna test kana muchigara nevana mumusha vamune musina shuwa navo. Ndingati mwana wangu Rozi ari apapa ndombotsvaga kuti kwanzi vanhingi vari kupechwei uko ndotadza kuendesa mwana wangu pachipatara pa nekuti kwanzi anozotongeswa kunzi makorokoto ndozoisa kunani inda kuti tsinyaso imbaba makorokoto watizi makorokoto makaisei baba makapiwe chii nevanhu ava saka maona ndabvunda ndauya kuno ndotokonwa mutemo ndotowanda kuwanda kunze kuti muwanire mutemo wekuti roora mwana womunhu ida muda kutipa kutaura kwakaipa. So hatiri kutaura nevabereki vanenge imimi sesu tiri vabereki vakafanana nemi hatiri kuti kana tichitaura nemi toita kunge tiri kupopoterai mumatara tetasora matauriro enyu. 27 hama yangu kubvisa mombe yako hatisi kukupa period yekuti mukadzi wako unomutora zvemukadzi wako ndezvemukadzi wako handiti chauri kubhadhara inhau yekubhadhara rako handiti zvawawana ndozvoumhanya nazvo kuna mambo ndawana makumbo emombe aya mambo ndazowana musoro uyu nzeve idzi ndapedzesa nhingi yangu handiti tarisanai upenyu chamwada kukuudza kana waberekwa wakadai so baba ndibaba vako nokuti unawo isu hatina kubva 2000 svika nhasi hatina vakainda handiti but we are surviving zvatinazvo nyangwe dai vanga varipo vanga zvingotodada kuti havana vangu handiti kana uinavo ukaona vasingakupe mashoko anokuvaka wakafanana nevangu vandakarasa vakutaurira izvozvo nyika yashata nenhau yekuti vanhu mumusha hatifanani nemazano anovaka makorokoto asiri watingatungamidze totungamidza nyaya yekuti iye muroora akagara zvakanaka nemwana wangu aroora mudzimai wake kuitira in case of tomorrow. Yes, nyaya yeroora yanourayiwa nenyaya yekuti mukomana roora agara anobvisa akaroora ravatezva rake ataura nyaya yekuti vauya pano vachirambana vakarambana ndovakapanana gukuro mambo pavazoti bhadhara mombe yenhingi yegukuro rawakanga wabisa handiti vatezva ravaona kuti ndakunzvengwa nemukwasha kuti abereka nemwana wangu akungoti hachada mwana wangu sei ndosaka vanga vauya vachaura roora ravo. Saka iye zvino zvaurawa nenhau yekuti taakuremekedza kuti uyo ari kuti ndikuda kutora mukadzi wangu ngabhadhare mombe saka pavari kunodzokera it's obvious kuti munhu anofanira kuroora mukadzi wake. The way of summons zvichireva kuti pfuma yanga ichifanira kudhibatwa kuno ndiye kusiyana kwawaita. Yes, awe zvatora mudzimai wake munyaya yekudzokera. Yes, maibata ichirogagwa pasi yaye munyaya yekudzokera kunyaya asi dai yanga yakamira mamiro yaito yakaita kuno kuzvita chipedza vanhu. yes, iyo manje raroro rero rekuti mukwasha apedzera makudzokera rekuti zvawanikwa izvozvo dai gukuro risina kudzima patatomuudza kuti hakuna zvokunyengetedza zvatikutaura ka shamwari kana pakadai unobhadhara zvakati kana wazvadai unodai zvinoya rii tatopedza naye chatatofarira nje kuti aita munhu aita yute afunga kutura mukadzi wake afunga usada kuchengeterwa vana nevamwe vanhu musaite nyaya yakapusa kudaro. vatezva vanobereka mukomana uyu avari apa ndo vari kukangaisa mukomana uyu baba saka sati gona kuzonyara vanhu ndo vakapa kukurungura ndo varaifanira kuende gupro gupro rabva kumwana wavo muroro wodzoka negupro kuna baba vane mwana chishona cho ndichokucha kwani ukuru hwamunoda wakona wanyanya hamusiri inu munotonga nyaya yemuroora kudhara kwaakanga atoenda mwana uyo kwasekuru kwaakadikirina ndokunotongwa nyaya yake. Right, imimi dai mamuri kutaura kuti pamakanzwa kuti muroora apo
imimi sababa you were there to reverse everything. Maisamona uyu. Mwana wenyu kuti wai uchiita zvakapusa ndakatozviziva Samuel rauya kumukomana. Aiwa ndikura kuti maimusamura kuti maimudana. Maidana mukomana. Ndakatozviziva gupu rauya ningi Samuel rauya. Ani pandakaudzwa nyaya iyi ndakufonera ndandori kubasa kuti havana tombokwanisa kuziva ndakufonera ndinozouya kuno kwezvezvi. Saka ukaramba mukadzi baba unokuvaudza. Ndakufona asingazivi yacho iyi. Ndatipoka pamudzimai gupuro baba ukaudza. Ndino. Unopa baba budzi apa. Unaripa mbudzi. Uwashora kwa ukaita uyu. Kana gupuro iyo vari vakapera. Hauti wakambopinza murora musha komuziva. mumusha mavo Pamuobereka wozva pana mazukuru. Wongomuramba wakanyarara. kudzinga muroora mumusha. Baba uchavaudzi ko baba tapokana nemuroora uyu wongonyarara watopamba kamumushemo. Iwona baba vapenyu. Unotama pambudzi baba. Kuti baba ndakaposha. 30 US kana 35. Sei muchiti 30 kana kuti 35. Ayo, vana kwakada kuti mbudzi kana kuti 35. Sava dzokorora mari. Era vana kwakada kuti mbudzi kana 35. Yes. Pachine imwe. Mukaona kantu apa ndiko kaka. Pamusoro ndine kutaura pamusoro pemwana yenyu. Baba vamwana vava muramba. Vava vati chero tikaenda kuma-DN nyange akanzi ndewanga handikwanise kumuchengeta uchazvionera wewe. Aiwa kana kutaura kuti Isu tapedza nyaya. Kana zvine nharo zvichadzoka pano dare ndiro roruko makagara ipapo. Dare guru nderino. Pamakagara pari kukwepa. Akapagara paviri apa pamombe iyoyo dzinokwana kuzosvika kana idzi. Tongofamba nenyaya. Tomira. iye ari kuda here kudzokera mumusha mambuzi. Mambo akamuti, mambo amuti. Kana nhasi muri kutakura, kana uchisiya ndonoisiya. Zvese zvamuti.